Ndichakumbira varume vari kuno kwasimuka. Raya. Right, takazvarwa tiri 4 saizvozvizvo. Tinoda kutora mukana uno kukutendai because zvaitika nhasi, this is the first time in history. Hazvina kumbobvera zvakaitika. Nakuti munzwisise, hatina patakambogara tiri 4 for 7 days. Kubva zvataberekwa namai vedu. Hapana. Uyu murume uyu akangoti achizvarwa, nobva aenda namai. Nobva tambosara tiri 3. Tasara tiri 3 ini nobva ndaendawo. Nobva vamboita vari 2. Vaita vari 2. Uyu murume uyu nobva ateera uyu. Ndo vakagara muno mamutare ava varume vari 2. Vagara muno mamutare. Uyu achibuda uyu murume nobva auya neuyu akabva abudawo. Nobva pasara murume uyu, ndosaka muchimuziva kudarika tese. But otherwise ava varume vakambogara muno vari 2. Uyu akati it's as good as akaberekwa muno. But akauya kari kachechi. Uyu nobva azoteera. Saka hapana patakambogara together for 7 days. Hapana. Murume ari kokupedzera ndipastor, indiri pastor. Aya varume vari 2 ava ma-elders. Kuziya kwamunongoita murume uyu muno muManicaland ndokazirwa kanaitwa murume uyu naMidlands neMasvingo. Wese vari vaparidzi. Murume uyu angadai ari kuLesotho achipedza zunde nhasi. But pane zvangoitikawo kudai zvaida kuti tive tiri kuno zvakaita kuti asaende nevamwe. Ndosaka ari pana. Now, chimwe chinhu chiri unique besides kuti vaparidzi vega nokumbira madzimai angu 2 ari panapa wedu. Tiri 4 takadai so. At least 2 or 3 vedu tinoziya ambuya mai vake nehanzvadzi dzake, mai vake nehanzvadzi dzake nekumusha kwavo. At least 3 of us. Hatizi kuti uyu anoziya wake, uyu oziya wake zvopera zvakadai. Vanoziva. Zvakadai, uyu ndimapofu, uyu ndimapofu. Dzese idzi mhofu. Saka apa pana man'uve apa. Ndosaka ndichisa maoko kuna mukai. Pana man'uve panapa, ndichadzoka kwaari. Apa pana masivanda. Pana masivanda. Mumushame kwachiriga. Kubva kuna mbuya wedu kusvika pavari. Aidha ndiman'uve, ndimasivanda, ndimamoyo kana ndimapofu. Mbuya vababa wangu man'uve. Mai vababa wangu man'uve. Vana mai vedu isisu mamoyo namasivanda. Tosvika mamoyo, masivanda namapofu. Tosvika patiri yobva yadzoka mapofu, man'uve namasivanda. That's how unique panapa mamiriro pakaita. Masivanda arapa namapofu vaimbi vanavo. Super. Kana tabwekana ndo patinorapwa. Kunoimbiwa. Uyu vakamuona Samuel. Uyu pane pavakamuona. Hanzi pane pamakambomuona. Ndakauya nedhiski randakapa zimunya remhandara chechi. Akaimba soprano ari 1 ndevava. Ndiye iye. Mhandara kwake. Ita yapeni mano. Ava vaimbia asikana varupa. Panapa pakaipa manje. Pane maleaders saka inine murume wetu kusafa. Uku kune kajoyi uku. Apa pane vatungamiriri panapa vasikana ava
Bao 1. Mai vedu aigara apa pa100 NHB. Vakazofa vane title inonzi state. Makati pano sisi. Mukabudza mukati pano zvisi. Kana kukanzi state yao yakureva kuti time yenonsense neyekutamba nekuswera uine shena. Madhodha chemanai kufa kwawo. That's right. Pairova munhu. Ya, ndozviri vasikana vari panapa manja. Saka munongoti nzwirewo tsitsi muchiti nzwirewo tsitsi. Kuti upenyu hwarume hwakaoma. But vari maleaders zvedu. Kana chavafunga kuti chakuitwa havana magiya anodzokera kumashure. Munotongokoopareta muchiinda mberi ikoko. Kusvika zvabuda ikoko. Tine vana first son boy. Ndozvapakaita. Saka vakomana ndovandiri kutaura hanzvadzi dzacho dziripo nevaningina vacho vari. Mupana ari panapa is a great teacher Sabbath school. Unotenda. Aka kamupana kari apa kakachirwa nefluta. Munokaziva kuti ileader ipathfinder guru not only in Mutare on Manicaland but in Zimbabwe East Union. Ane kamwe kamufungiro kaanoita kasina vamwe. Ane kamufungiro kake kekuti mukamupaka chance vana venyu kwaanovasiyira kwacho kurefu. Uyu mupana ari apa is a great man pakushandisa maoko ake. Chese chinoda maoko. Whether mukitchen, panze, pai, mumunda, munosiya mupana yari 1 anogadzirisa. Kampana kari kwakupedzisira kane njere dzisingaiti. Kakaita prefect kari grade 3. Aka prefect Kari muno. Meno pakakagara samwe ipapa. Ndo zvinhu zvatakapiwa naMwari nevamwe vacho vanotera. Vasikana vanoimba zvisingaiti. Ndo zvatiri. So